Bye.
Vai to chamis.
sikaone asi mukutambira mukutambira kwavakaita vakatitambira zvakanaka chakaita kuti vanyanyo kutitambira zvakanaka inyaya yekuti Zimbabwe vairemekedza mukuru wedu wenyika Dr. Edi Munangagwa vaimuremekedza chaizvo pese kwataienda nekwata ifamba vakangunzwa kuti Zimbabwe chete vaitotibvunza kuti vari sei vanenge vafunza kuti togara tinavo vasi vaifara chaizvo vachiende vaifara nedevelopment yaitwa iri kuitwa munyika muno vachiita hatikuona marodzi ari kugadzirwa vanenge vachitozviona tasikazoti vanenge vachitozviona ende vaifara vaitotipowo maadvice vachitotipowo maadvice vachiti mukaramba muchishingirira kumberi kwentonaka apa pakati pakanga pasina nzira pakanga pasina building apa pakanga pasina chii asi zvinhu hazvigadzirwe muzuva rimwe chete nyika haigadzirwe muzuva rimwe chete inogadzirwa shoma neshoma shoma neshoma svikira yanaka payakanga iri Dubai inombotanga yakadaro takaratidzwa mapictures ekarikari yakanga isina kudaro zvinoreva nemunyika muno vanhu vakatikaramba takasungana nekubatana nyika yedu tinoenda mberi ndatenda ndoda kutenda MP wedu Chitungwiza North Honorable Machangara handina kumbenge ndaziva kuti vachanga vari pano manisapuraiza chaizvo asi chandinokumbira nechandiri kukumbira ndaona mangosvika pano mukusvika pano munoziva kuti baba kana nyange vakabva kubasa havaregeri kuzorongedza tumasvidzi twevana vavo sezvo muchinge mauya vanhu vese vandaona vari pano vepat ndoda kuti vandipe 30 minutes chete ngavandipe 30 minutes dzekurongedzera senyaya yakusvika yawira mumakumbo ndiri pano ndangoenda ndandavaona asi ndasina kurongedzera asi 30 minutes ukandipa 30 minutes
vai chega a chino chega na casa com o ti chega o dinheiro chega a dizer vai indo no meu banco as vacas chegam no banco cuida chimiro chimão neca vacas chegam no banco cuida tourism attraction one wakawanda wakuana kuarama nebo da kuku chegou wachitunga mirgo na mali wachitendelesha wana mata wakabatana wakasichandula kuenga kuita shimiro chakanaka shimiro tunzimano wawe kusumbona wadudu saka sita kawona mnika edu ine zibabu zile chitendelesha edu wana masumenishiangu chakatangi la mungu tika ramba tika batana wa tinogo na kusumpira tika ena kubiri tii mnyaya kubiza mali.